Maswera say, just a quick one. Ndoda kupa a very short audio, very short and precise to the point. Ndoda kuti pandinotaura itai muchibata mazwi. Ina handimboswere nechokupedzerai time, ndokuudzai zvinhu chaizvo. Kana ndisina zvokutaura ndonyarara. Mukaona ndauya ndine zvokutaura. Nyaya iripo ndeyekuti guys, ndakakuudzai kudhara ndikati musanyanyo kubatikana zvenyu netimu iyaya yekuchano iyaya ndaimbokuudza iyaya, asi iye zvino zvakuitika makungozvionera kuti zvandaingotaura nemo ndo zviri kungoitika. Now today ndoda kumbotaura issue ine chekuita nemafights ari kuitika muZANU-PF and at the same time nevanhu vane a sort of affectionate naGeza. Ndoda kuti ndingokubatsiraiwo zvangu bichana. Geza is a ZANU-PF and Geza is just but in a factional fight. Saka Geza zvari factional fight. Geza haana chaari kuofa kumaZimbabweans as the generality of the population, but instead he is just fronting his interest, because timu raana Geza rinenge riri timu riri kudawo kuita outsmart the current system. Itimu riri kuona kuti rakasideline, harisi kudya muZANU-PF. Saka riri kudawo system iyi kuti ibve vapindewo vadye. And when I mean kudya, handisi kutaura kuti economy ichanakiswa. And hatisi kutaura kudya ndekwako iwewe puna uri kuswera uchingozvuzvurudzwa. The very few vane mapositions avakatoita A-mark right now kuti vapinde as soon as timu yekwa-ED ichibva, ivo they are taking over and the suffer continues. Hakuna suffering inombovera yakaendewa because we are dealing with the same party, same system, same everything. Saka hapana chiri kuchinja ba. Chimwe chinhu chandoda kuti muone ndechekuti the other time ndakambokuudzai. You remember, those who can follow, who have been following me, you understand kuti ndakambotaura nyaya yemutsvangwa iyi. Ndikati vanhu ndinoshamisika muchisumuka muchiti izvoni mutsvangwa is the best. Vamwe vakamuridzira bebera mumachano akati ndikataura ndikati guys, muri kuridza bembera rei ipapa? Chamungatotaura shosho kuti muri kuridzira bembera. Vanhu vakati mutsvangwa anopedza. Okay. Yoyo mutsvangwa U10 kachakata. Handiti? Vamwe vakati vakushanda namutsvangwa. Mutsvangwa haaende kunenge kuchienda VP because vane mainterest akafanana. Saka havagoni kufamba vese. Mukabata chinhu ichocho hamurasike. Nezvozoti ningazenga ari kutengwa nemari azodini, ewo masendero komiti ari kungotengerwa mota. Zvino handi maiti ikatengwa naTagwire moti zvigananda. Zvino zita raTagwire rinongobviswa zvonzi ndipresident. What are you gonna do about it? Why do you want to get involved nezvinhu zvebato reZANU-PF? You guys, you are not ZANU-PF. Don't get involved. Nguva iri kufamba, you should be channeling all your efforts towards kuti todini space opposition. That should be each and every opposition efforts. Kwete kusara muchitenderera. ZANU-PF ezvo yakumuona madirira iri kuita mota yakutokambena. Yatove mukambeni mode. Imi muri busy kuitiswa. Netimu renyu riya rana mahere, vana linemu, vanani, muchingotuka ZANU-PF iri kutokambena izvozvo as we speak. What are you doing imimi opposition space? What do you have on the table? That should be the things that you should be asking yourselves. But rather, you are hoodwinked into factional politics. Mugotanga kuglorify vamwe.
muchitoti general vakapinda vanopedza. Koimi kwenyu. Are you guys saying you are very comfortable in being Zanunized? It's a sad. I feel very sad kuti maZimbabweans kana kuti maAfricans tine kamwe kangopata so kupusiswa. Kuti even kana magundlet achitsvetwa, we don't see. Why? Why tisingazvione kuti apa tiri kuitiswa vanhu, chinhu chevanhu chiri kutofamba. Chiri kutofamba izvozvi, mandi muri kutoona kuti Tagwirei naMutsvangu havatobatana so. Imi muri busy, Mutsvangu anopedza, zvakazodini, Tagwirei chigananda. I told you guys. Ndikati muchangope muchiitiswa. The very person anokuti zvigananda ari clean here. Hatidi rekedzai kuitiswa, muri kuitiswa mazimba. Munosvika riniko muchingoitiswa? Tell me. Chimbondiudzai kuti outburst yamakaswera muchiti zvaendwa, mukaenda kumaTwitter, mukati zvaendwa, mukaenda kupi, mukati zvaendwa. Mukazoda kubalansisa nespeech press conference yaitwa naMutsvangu. Muri kuona zvaendwa here papa nai guys? Zvaendwa here? As you were saying, mukanzi nekaka kaline mustansia muvakatsveta kunza atapedza mese rovai zvaendwa, kandai mastatus zvaendwa kupi? 2020 tiri kusvika muchingoti zvaendwa. Congress iri kutoitwa 2027 muchingoti zvaendwa. ED achingoripo ari panyanga achingotungamirira ende achitogadzira road yavo vari kutoita zvavari kutoita. Imimi, what are you doing? Why can't we be concentrating on the opposition space? Rather, we tingadai tichisukana nekusukurudzana, so that we find which ones of us are sincere, which ones are authentic. But rather, tiri kuitiswa. Chinhu cheZANU-PF izvozvo so chiri kutofamba. And the main reason why the people, the likes of Anageza, ndo vave paforefront vachiti Mugabe ngaaende. Vaenda paforefront vakapusisa Zimbabwe yese ikaenda mumastreets. Inyaya yekupusiswa iyoyo. Anditi muri kuudzwa nzi Mugabe ade. Mukati aiwa toda kuenda kuKenani isusu, Idi anotendesa kuKenani. Saka chanetsa chi? Nhasi maakuda kupusiswa futi. Kunzi Ningi anotiendesa kuKenani, nemi maopposition mapindira kunoita zvisirizo. Guys, aren't you tired nekuitiswa? When are you going to introspect kuti munosvika rini muchingoitiswa same way, same strategy, same modus operandi? For how long? Guys, ngatimbova focused neNew Zimbabwe agenda. Mumwe nomumwe kwaari, whether une Facebook page, whether une EP social media, why can't we concentrate on the New Zimbabwe agenda? Why can't we concentrate on the things that benefits us as the citizen towards a solution of replacing a failing government? Why can't we focus on that? Rather, you focus nezvinhu zvevanhu. Mapedza moda kunyepera, munenge muchinyepedzera, muchizanunizana, muchinyepedzera, moti kana wese asingadi kuita zvatiri kuita isusu zveZANU, it means munhu yeye iZANU project. Who is ZANU project? The one that is funding ZANU-PF interest or the one that is against ZANU-PF? Which one is the ZANU-PF project here? Kuvhura machano shuwa ekuindosa ZANU-PF. Muchizanunaiza vanhu, kuzadza machano maFacebook, kuita 100 900 100,000 followers, 400,000 followers to zanunize people. General vanopedza, general vazoti. Guys,
if that modus of parental was working, kutaura kuno patakabvisa mugabe tichiti ashaishira the whole Zimbabwe, we shouldn't be talking about kuenda kwa Idi. We shouldn't be endorsing 2030 tese. And but we are not doing that because tiri kuvhurika kuti takaitiswa. But in the wake of kuitiswa, you still want kuitiswa again. Guys, muda kuitiswa kusvika mazodii? Muda kunyatsoitiswa kusvika mabuda ndusve muchingoitiswa chete, and then we are gonna agree kuti tiri kuitiswa. Munoda zvima opposition zvenyu zviya zvekuti zvima opposition party zvamunozongonyukisira mugumbo zvisina mastructures, zvekuti ZANU-PF inoenda ine 40 constituents uncontested, and then we expect to take over the government. Mapedza munyeperana takawina tazobirwa guys, it does not work. It does not work. We need to sit down and introspect and be focused. And chinondinetsa, chinondibhowa nechinondirwadza ndechekuti opposition masquerading as vanhu vakaenda kuchikoro vane zvimadegree vane chii. But the strategy yeopposition, strategy dzacho dzakadhakwa, isu tapindawo muspace. And we don't expect to be like that. And we don't expect to be that. Tosekana tiri kuti zvamanga majaira muchiita muri kuopposition space, we are now involved, taakuvhurikawo, and taakutoona kuti there was never an opposition, but there was just an extended branch of ZANU-PF, and we are having vanhu vekuti havana kana basa nekutungamirira nyika, but vangori concerned nekuti ka certain portion katinowana ikako toita noise, togadzira propaganda, toti tabirwa tadini, vanhu votodi tototora mabhegi. Zvatopera. Havana kana appetite yekuti take over the country. Never. They don't really care. And they don't really care kuti vana veZimbabwe vasafa. All they care is about how much they are going to get. Makaona maaudios aya andakazombotumirwa aya ndakakanda muZimbabwe movement anonyadzisa ekuti you find kuti vanhu vane vachirohwa mabhegi. What kind of a party yekuti unoenda kuparty you cannot field your own candidate zviri professional, zvekuti ndo zvangadai vanhu vachiconcentrate nezvazvo izvozvi vachiziva kuti last election we had a loophole yakati if indeed the party was not, didn't have money, but what we know is it has a lot of money, but pane vazhinji vakangoba, and at the expense yevanhu. Mapedza mungoti tinongozongoitira vanhu noise toti tabirirwa. Chienda kukoti hamugoni kuenda because hamuna evidence dzese muri kudziziva kuti makarohwa. You can't go anywhere, you start creating propaganda. Makotsi are captured, this and that. Imi muchingoitiswa vana veZimbabwe. The same way amuri kungoitiswa naGeza iyi. And the same way amurida kuitiswa futi pafactional fights dzekuZANU-PF. Aren't you tired? When are you going to wake up? When are you going to kunyatsoruzena sevana veZimbabwe vakasvinuka? Chinonyanyondirwadza ndechekuti opposition inomasquerada nevanhu vakadzidza vakaenda kuchikoro, but all these, kudzidza or what is just being put to waste. Why can't we put this sophisticated education that we portray to the world to good use and utilize it? Why can't we have a formidable political party that can have all the structures in place? Why can't we concentrate on that? Rather than concentrate nokuti ringobuda mukuti ZANU-PF temu yayo iri kusvika pakupera. What do you have on the table on standby to outsmart the very system that we do not want anymore? Why are we not doing that?
hamusi kuzviona kuti tese tikubva tapusiswa kusvika tese tangova maZANU-PF, nyika yese yangova maZANU-PF. Ende zvavanoita kana vachida kuzvikamufota nekuti vari kuita zvezanu, unonzwa vachidzi because ZANU-PF is a ruling party, it does not own the government. The government is a standalone money on its own. It's a standalone entity, and the ZANU-PF party is a standalone entity on its own again. So don't be fooled. Statements iwayo ndevanhu vada kukuzanonaiza chete, and at the same time at whose expense? At the people's expense and at your expense. And at the end of the day, who is going to be a failure? 2028 tinorakashwa futi, tobva tanyatsorakashwa size, because right now vari kuprepare road yavo, vari kutotenga mota dzekutokambenesa, and they are already in campaign mode. And what are we doing? Tichingotara nyaya dzema2030 dzeumhepo, chigunduleti chiri kutoiswa kuti tirambe tichiconcentrata nacho. 2030 ivo vari kutoplana zve2028, imi makahengeswa pa2030 kuti kana kazoromoti hatisi takainyararidza, munoinyararidza munoigona. If ever 2030 is a strategy chaitika kuZANU-PF, you cannot stop it because you are not party members of the party. So why do you want to get involved? Rakuzaninaizwa so that munokepchwa mobva maitwa keep busy over manani event, but mini nguva dziri kufamba. Come 2026 kwekwatosara ne1 year vakuenda kucongress, tatosara tatove mi-election mode. What do you have on the table? You yourself, you don't have, not even a party. It's said, not even a political party, not even any structure, zero, dololo, hapana. Asi busy muchingoshandisa kuvhura machano shosho ekuzanonaizo. Hamunyari here vana veZimbabwe kuti munoita basa rekuvhura machano, mugovhura maYouTube, mugovhura maTwitter, mugovhura maFacebook ekudzanonaiza vanhu chete, muchingoita zveZANU-PF vari kude kusvika rinovira. What about you? Zvakafanana nebaba chaivo shuwa, baba namai voti hanzi vagadzira imba yavo vakuda kugadzira mhuri kuti vaone kuti varonga zvomumusha mavo, vongoti kubva richibuda vanenge vachida kunoona kuti kunext door kwabikwe, masikati vada unocheka kunext door kwabikwe, ivo vanozobika kwavo nekuita nezvekwavo nguvai. Handiti kunotoiswa majurawo vanhu moona kuti chii chamuri kuita murumba menyu. But you guys, you surprise me. And I'm very angry right now. I'm very, very angry with imimi vanhu vanenge vachida kuzviti tisu tikuopposa government. I'm very angry with you because there's no sign whatsoever yekuti ZANU-PF in opposition. No sign, zero, dololo. Mese murungozanunaiza vanhu chete. Runobuda naye wikineri. Yenazi ane basa rewikineri. Tinomudii tinei naye. Hanzi ndokuti vanhu chero vakagumbuka, vanhu vemuZimbabwe vafa vakapinda mustreet. Forget. We have tried it, it has never worked. Saka, what do you think you can do kuti nyika yamuzoitora tikasaitorera muballot? Moda unoitorera kupi? Guys, I'm very angry right now because zvamunoita mumasocial media, especially ndikatarisa mikaka yacho inenge ichinzi ndo yacho zvidza zveopposition, ndinonzwa kubatikana. Ndinobatikana so kuti kati ndio what kind ndo zvataifungidzirawo kuti opposition mangwana ichafuma yazopidigura nyika ikatora, inotora sei like this? Hapana. We need to change. Zimbabwe needs all of us, guys. We need to get involved. We, the citizens of the country, we can only liberate ourselves if only we get serious and become sincere and honest in the way we do our things. Oda kuti manheru tinenge tichida kutipirwa toda totonzwa kushaya mudumbu, tanzwa kuti taudzwa chichaitika kuPB, tapedza. The whole of Zimbabwe is talking about PB. Muchipiwa zvekunyepa futi.
zvamuri kunzi zvaitika hazvisiri izvo zvine zvaitika kana mupibhi macho. Just to entertain you, and you are getting entertained so easily. I feel very sad. I feel very sad right now, and you guys, you need to change. If we guys, if we indeed we are to succeed